ground you are stepping on is the kuChikurubi female prison. Okay, and is headed by an officer in charge who is responsible for the affairs of this prison. Okay, Superintendent Tamaniko. She's right here, just by my side. And ahoy, my comrades, ahoy! Ahoy! Ahoy, my comrades, ahoy! Ahoy! Zvatiri kuda kuti mukaona tinoda kuona kuti imimi muchada kuzvitedzera here kana kuti muchazoona kuti pakatoipa handiti saka patiri kuya pano tichikutaurirai chikutenderedzai ibvai maona kunaka hakuna kunaka kwejeri hakuna kuipa kwejeri jeri 1 kuti takaipirei hauna freedom tinenge tiripo tingokuita zvatinoda tikakuti ungana hwaunganapo ndozvatiri tichiita tikakuti tiri kubasadzana 6 o'clock usiku tiri kukupa ipapo handiti saka ndozvatinoda kuti muuye maappreciate zviripo panapa handiti saka onai bvunzai ya free kubvunza zvese nekuti tiri kuda kuti muite vatungamiri vedu vamangwana vakanaka vachazotadza tinoda kuti majeri ashaiva zvachose tobva tanzi hatisina basa but hatirishaye because kune dzimwe nyanya dzisingazoteerera dzichatobuda pangu pakati pedu but I'm not wishing that kwamuri imimi ndiri kuda kuti tione vafundisi tinoda kuona madhokta pamurapo and you are very smart very good looking ndafara zvisingaite nakanaka mose handi vana vangu I think munaziya ini ezvinoyada magirini haasisiri magirei handi totouya vasungwa vedu totovhurirwa kunenge kuine vanhu kumashure uko vanenge vaine pfuti haifambe yakadaro kune kwakatogadwa nepfuti vanototanga kuburuka ndototengeka kutendera kwekoko kuti dzavo for security kunogona kutizwa handitika saka tovhurira gate panenge paine vanhu panapa kure vapinza akutokutisa izvo zvine makaitasungwa vatopinda pageti pano. You got it, huh? Right, we are now entering inside. Yes. Asi chokwadi ndechekuti imi vatya kuti igarai basi pindai zveimudai so pindai mudai nekuti pauri kupinda ipapapo tinongokuudza kuti croch hakuna anomira handiti
munenge makakurocha mese kurocha imone zvamunoita process yacho mwana mudikiwe apa kuti makawanda mukwane asi tinokuti itai 5 endaiko zenyu handiti takati vanhu 5 apa 5 tichienda takada kuti 5 tozongoya tingorenga kuti kwanzi kupoti tauya nevanhu tototora apa uya ari pagedhuni anenge atouya anobva atopuwa mawarenzi nemunhu abva kukoti tauya nevasungwa vedu 75 vasungwa vedu 75 uya ari pagedhi ototanga kutora mawarenzi pano pagedhi apa ndo panonyorwa zvisaka vasungwa vake 75 obhuka nemawarenzi handiti kana akanga apedza kubhuka obva ati vasungwa vedu sumukai handi the next port of call. This is our administration office, this is our reception. Saka vakanga vasvika vanosvika panapa vasungwa vaira panapa ndo pavanouya mupeni chimudze vana kuti munoitei pano ini ndo suitcase yako iyi kana uchinge wauya pano ukanga wasungwa tisizo suitcase chagara hembe dzako nyangwe dei uine suti nyangwe dei uine nodzi That's the suitcase we give you here. Yes. Kana mchinge mauya zai haisi panapa chete suitcase iri majeri ese iyoyi handiti ndo ichange yakagara sutu yako inonzi yegivens inodhiresiya inonzi ana amani vaive vanenge vari hatina wardrobe kana chii totodai tobva tasunga takadai totosunga chichi totoisi vataichikubvunza taichikubvunza kuti wauya ese mabhegi edu akanyorwa namba L969 wakubuda tobva tati bhegi rako ichi obva wati L69 totora suitcase yako tobva pane tuende kwakuti wakaonyana handiti obva waita se torai from here ndinodemuvandire ava ndivo reception officer wedu in charge vanonzi PCO but ndo vari in charge nereception ndo vari in charge nekureceiva vanhu vacho vese saka vachatitora through kuti vanoita process kusvika kumberi. Isusu tinoziva muzukuru wedu anenge auya muzukuru wedu kana achinge auya anouya aine warrant panapa tine mawarrant akasiyana siyana anobva kukoti court martial warrant of detention maybe anenge ari kune imwe nyika achinzi timudetene panapa vozomutora zvake kana akuenda saka kana achinge auya tinomupa bhegi sezvataura negero kamupa bhegi ochinja hembe obva auya kana tomubvunza zita tichitarisa pawarrant tichikonfema zvakanyorwa kana pasina zvakanyorwa tine tichitonota down kuti anonzani une makore mangani uri murudzi unobva kupi achitiudza zvese tichizvinyora tapedza kuzvinyora tinobva tamuendesa mune cashiers kana aine mavariables ake kana aine cash zvinobva zvanyorwa futi pawarrant rake kana apedza kudaro tinobva tamutora toenda naye kuchipatara kuti anoonekwa kuti ane problem here vamwe vane mapirisi avanomwa vamwe vachirwarawo kubva ipapo vamwe vanoita ushoku yekuti anenge asungwa first time yake saka manesi anodi anomuono achimukansela achimubatsira pakurwara kwake tapedza kudaro tinobva tamuendesa muadmin obva aitwa interview kunyatsokonfema kuti ndiye munhu wedu watinaye akapara mhosva yake yaanenge ataura tapedza tinobva tatora bhuku redu rinonzi admission register tinobva tamuadmita mubhuku iri bhuku tine tamupa prison number handiti anonzani prison number warrant rakada kufanana neanenge auya naro rakadai saka information iri apa ndo information yatoisa pai. Right. This is a voluminous book, yeah? So, even if we receive 100 people, they will fit in this book. Even 1,000, they will fit in this book. Even 1,000,000 of them, they will still fit in this book. Okay? All right. That's the admission register. Tine rimwe rinonzi index ratinonyora alphabetically. Kana uchinzi Susan ani moyo tinonyora kuna S nekuna M. Kana uchinzi Susan Shinurai SMS tinotanga nekuti Susan Shinurai then toti Shinurai Susan tinokuenda according to number of your names. Kwese kuti kana uri master 4
techingoendawo tichinyora mazita ako pesi. Saka tinenge tapedza kuadhimisa munhu. Kana wakuenda kumba kuti tinokudaidza mukati mwehoyi. Nhasi wakuenda kumba isedza wabhadharwa bheo kana kuti wabhadharwa fine kana wakatongwa kuti wabhadharwa fine. Tokutoona pane risiti yako yefine kana risiti yebheo. Then toita masentensi aya ekuti sentensi yako yawakatongwa yapera. Wakufanira kuenda kuti kumba tinokutora this warrant futi. Tokonfirma kuti ndiwe here chai. Saka zvawainyoresa apa kuti unobva kwamurewa, unobva kupi, uri muzezuru, ndozvatinenge tikubvunza. Tinyatso kukonfirma kuti ndiwe. Tichitora tichiona nesika yako yakanyoreswa kuti iri papi. Kana ukati iri pa-right hand, kana ukati iri pa-right side, ndo matichitarisa kuti ndiwe. Tonyatso konfirma kuti ndiwe. Tobva takuburitsa mumabhuku edu. Haugare nemari, haugare nefoni, haugare nenhirikini, mari, foni, wachi. Tinati ma-VB, tisvika panapa maringi zvese maeringi. Panapa you have to be plain. Handiti, kungoitawo munhuwo zvake asina chainacho. Saka tinotora, hatirase, tinotori nemamwe vecashiers. Mari tinoendesa nema-VBs, tinoendesa mukashiers. Zvinenge zviri pakanaka, izvo tine takaisa pakanaka. Mumachabu chaiwo kuti haavhurike. Saka kana wakauya uine dhora rako rakudharadhara riya, musa unobuda unoona dhora rako rakudharadhara riya yokupa. Hatirase chinhu chemunhu. Handiti, zvinhu zvese zvinenge zviri well kept and secured. Handiti, saka zvirimo aripiwe cashiers. Uyai mumbovaratidza maketetedza kuti unge uri pano sevechigoi chako gocha se ugobuda nezvinhu zvako. VB is an abbreviation meaning valuables. Yes. Valuables book. VB. Valuable book. Mari dzedu tinenge tinadzo chatochengeta panapa ma-VBs andikuti ma-valuables. Mari tinotoendesa kubhengi, totori neaccount inenge iko kuCBZ. Saka kune mumwe anenge akaita makore mumobva auya aine kana 10,000 US, hatikwanise kuichengeta pano. Ndiye anoona zvesvo zvandachitaura zvema-valuables, ndokwake cheteko. Anoita zvekuchengeta mari idzodzo nekuita ma-valuables acho, ndokubasa kwake, ndo ofisi yake. Ane vamwe 2 vaanoshanda navo vari 3 vanongoita basa iroro. So everything goes by warrant. Vanotipa warrant rake sezvizvizvi. Vatipa warrant rake, tinomubvunza kuti wakauya nemari. Anofanira kutiudza kuti mari yake ane ma-rands mangani, ane ma-US dollars mangani, ane ma-bond mangani. Zvese zvizvi tichinyora ndizvo. Tanyora pawarrant rake, tinozotora cards izvi, cash cards. Tonyora mari dzake, tonyora zita rake, prison number yake yapuwa kureception. Amount yemari yake yauya nayo, kana ari ma-US, tinoindicata kuti ma-US. Kana ane ma-RTGS, ma-bond, sorry, tinonyora futi kuseri account yake yebonds. Tapedza izvozvo, tinotora this book, license book. Tonyora prison number yake, zita rake, nemari yaakauya nayo. Tichibva pabhuku irori, tinozoya pa-cash portfolio yedu. Toenda mari yake yaakauya nayo, prison number, ma-details ake, mari yacho yaakauya nayo, tobva tanyora ndo account yedu yekupedzisira. Tochengetedza mari yake. Mari yake kana yakawandisa inoenda kubhengi zvataurwa naMedicare. Kana ane mafoni, ma-necklace, mazvitupa, ma-bank cards, tinoshandisa bhuku izvi ratinoti VB book, ratinonyora ma-valuables ake ese aakauya nawo. Iye handi muri kuona mune blackwood, anoisa chigunwe chake chekuleft, oisa mubhuku imomo, oisa signature yake.
kuratidza kuti iye anenge achikonfema kuti zvatanyora apa ndizvo zvinhu chaizvo chaizvo zvaakauya nazvo. Ndapedza.